registration of parties coming. Sanapinda mashoko panguva inoi iri kuonekwa the ruling party ZANU-PF iri kunyasa kufamba nemuvha yavo yavada kuinstalla a one party state munyika yeZimbabwe. Panguva inoi yatiri kuona kuti yes vangaita maprocedures ekurejista mapolitical parties and the likes panguva inoi, but chokwadi chiri kuonekwa kunzi these guys they just want to rule the country varivo vega vasina kana munhu anovaopposa. Anobva wasubscribe walike what on the bell icon. Chinzi radio ino ichireply to this post yamuri kuona kanzi registration of parties coming. Vanobudanyora chiri the old Madalas or ZANU-PF are constantly looking for ways to shut out the youths from contributing to national development in Zimbabwe. One way they are doing is so by rejecting new ideas. This includes closing the democratic space so Zimbabwe becomes a one-party state, like ZANU-PF has wanted since 1980. The old Madalas are hatching a plan to shut out any other political party in Zimbabwe. The old Madalas manipulated Zimbabwe state institutions like parliament and the courts to get rid of MDC and lately Citizen Coalition for Change. The likes of Douglas Bonzora and Sengezo Chabangu have been willing instruments in this diabolical process. Zimbabwe will not modernize without the participation of young people. ZANU-PF wants to silence young voices. It wants to ban social media, the main means of communication for young people. These efforts by ZANU-PF old Madalas should fail. Thomas Cornelius Komendo panapa nechinji radio pamusoro aiwa penhau iye vachiti aiwa the ruling party ZANU-PF ndeyanga iri agenda yavo kubva 1980 kuti vaise a one party state. Vazive kuti aiwa tisu vanhu vakarwira hondo hatizobodi kuona munhu anouya achitikanganisa rekai uye neZimbabwe yatinoda to the people. Zvenyu zvekuti kune generation Z kana kuti vechidiki hatidi kana kuzvinzwa. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi kuuya maideas ari kuuya nemaZANU-PF old Madalas aya kunyasa kuonekwa kunzi these guys havasi kuziva zvinhu zviri up to date. Panguva ino havasi kufambirana netime, vanoda kuramba vari ngori kuchakasara. They don't want to modernize our own country. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Penda comment section yedu mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.